Mamukaseko vakatsukunya. Zviri sei? Warren Road, mamukose. Aiwa, atamuka isu. Kariseko kaChusidhaka. Ndakaona kane zuro kamuchibva henyu kumagirosa uko. Muine kachingwa nekasoseji. Ndikatoti ndokugarika kauko. Uri kumusha ungadye soseji. Especially sekwenyu kumapiripiti uko. Aiwa bahau achijike boko. Yadze kumakuwa nenge dzapinda kama Warren Road. Saka takabva tandotirega timbojawo. Tichachiziva chere chingu. Zvasiyana kamu nemu Warren Road munochija every day. Isinoita kuti tiyopota chibwerawo ipapo. Tomboshindinya. Aiwa, mureve nhema ipapo. Kungoti zvinhu zvacho zviri kukuitirei kani. Ndakaona last week kuti zvanga zvakabhadhara haikona. Ndipo pamakapinza wardrobe nyowani kana nekafriji kakanaka so. Owo. Ndipapo chepo Warren Road. Izvo ndenichiitiraka ndozvokuti kamusokunze kwapisa kudai. Ndakaboya mari yangu ndotenga tumakutunyinu twangu noma 7 up ndoisa painai mufuriza. Konyatsotonhorera ndobva ndamwa zvangu ndakadikara. Mapaona manje. Zviri kuita zvishuwa. Vamwe vedu kamuri kuita mari takarivara shuwa. Ko vakatsukunya. Kutokanganwa chaiko. Iwo chinyowa nhere yandakaona makabayirira nezuro unoku. Vamwe vanhu muri kuzvigona zvishuwa. Owo. Akawa chikomanomano kai. Ndakakaboya kakachipa kumbari uko. Kwai $120. Apa ndokaziva kachita 2000. Ndikati wakamundipei. Ndombozvidiwa chere nezvekupfeka mawachiyo purasitiki. Ndinanauye zvangu. Aiwaba. Saka makarongeka imi. Apa nezuro manheruka ndakakuona zvangu kapa specimen shops apo. Ndakatogara hangu mumota manguka. Hamuna kana kutombondiona zvangu. Ndakaona hangu muine mwana wenyu oshomole. Muchibuda mamagumbo makaita kutakura mazipa pabhegi yenyama muchiita kuriremerwa. Ndikati zvavo vagere avo. Saka ndanga ndauyoka makusenana yakakuti mundisoteuka. Nhasi nditi ndi 1 October kauyo. Saka I'm sure kuti mari yangu iripo. Vanhu vanotenga mabhucha anodhura kudaro. Aiwa, zviite kuti muzoshayawo kangu ka $80 ka. Aiwa Warren Road. Nyama yetakaitenga baiso. Tetekera ndikunyepe Warren Road. Tino mwana watete omukomo munin'ina wasekuru wabambo munin'ina wangu. Wari kunze konyika kamu. Ndowakatitengera muriwo kwamagumbo uko. Isaka ndonokorekta cheteso. Imari yangu baiye. Izvozvo ndazvinzwa. Ende handinei nazvo baba. Chandakuda kungokudza ndechekutika. Ndavinga mari yangu chete. Handiti chingwa muri kutenga henyu everyday muchidya. Firiji kaya yakazara nedoro nenyama nemadrinks. Muchiswera makavharirana nechimwana chenyu chine zimusoro zihombe mumba menyu imomo. Muchidya muchinakirwa handitika. Tete chikuona hedu everyday up and down. Makatakura mapapabhegi muchiremerwa nemagrosari. Kana kumbofungawo kuti lenders anodawo kudya. Hamuzvifunge izvozvo. Mapapabhegi ekona imi madzibaba. Pamwe potineta totenga kabichi bakandirikita muriwo. Tondeso mupurasitiki kuti zvite chiremerera. Vakatsukunya. Wamuri kuda kuona semwana mudiki ndiani iye? Ndikutokunyepa yekamumhanduwe. Alright, ndazvinzwa baba. Ndati nhasi ndi 1. Ndauya kuzokolekta $80 yangu yerendi. Ndipewo toni. Ndiribe. Hamuna? Baba, musade kutamba nepfungwa dzangu imimi manzwaka. Musade kundinzwa. Right. Ndipewo mari yangu toni. Kana kutoti ndakupinda mumba menyu imomomoka, ndotora chifiriji chochocho. Zvoenderanawo nemari yangu. Full stop. Yesaya, mukuita seko man of God. Safi boy. Tamuka mamuka wakatsukunya. Tipewo mari yerendi. Madzibaba zvenguva nemukugeza maplesi kana mchinge mazoraga. Ndakazokuoneka nezuro manheru muchipinda mujeni menyumo. Apa mamune rimwe zimunda rakaita kukura ka. Munondinspire muradi. Yoshomole, unopenga here wewe? Chii chakadaro ichochocho? Imi baba imi, ndipewo kamari yangu ndiendeka. Handidi zvekuswera ndichitaura nezimwana renyu risina kurayirwa iri. Muradi wembo nimirira yonzwawa. Asina kurayirwa ndigogo vako namuradha wako. Wanzwa? Anyway, mazano mukadoro nodhura madzibaba. Ndakazona makabata vhendo kuti zvafutika nezuro. Muchidhulula zvenyu. Ndikati mahwamba haya. Dhululu. Iwe, unataura kwaswera iwe. Wakandoona sendinywa doro ini ndave mumba mangu. Ndangonosemoya munoona masemtime mudheni medu munhu waMwari. Handipapa ndakuzwa mukudza dharikeni kuti makarona chipinza firiji. Makaona chipinza midheka kwamagumbo futi. Ndo masemtime achona iwayo. Saka atendera ndozvidhabhura kuti munodhulula masini azvoudaro. Iwe, taurira pasi uko. Uruda kundinzwisa nevana vesangano here iwe? Taurira pasi uko. Dhondowari munhu waMwari. Sikireti yenyu iri sefi neni. Kwaini masikireti ndozochengeta kaini. Saka tete zvangu muchikudanana here kana kuti zvakaendwa. Because apa tete crossa border ka. Iri joza kunohodha. But pawiki raisipero riri ka. Mukugeza mapuresi mukuru. Munoita kuchinjanisa mabhebhi muchipinda nawo muchibuda. Datetezi yadzoka zvayo. Ndimboinanganisira. But still arifunga kuti mungarwadziwa ka. Because zvagara mune hobho mabhebhi kaini. Iwe. Uri kumboti iwewe. Please, usaudze tete wako Shomole. Please. Komanaka. Ndoregere chikuodza tetezi wangu. Chimira ndikuimbire manje murada. Masemtima ako esa unongochinanganisa tete chimaona weziya. Ngoti handisana anowanza labha but tete chikuonai. Bhidhi ramukarwa last week ndakariona madzibaba. Makaura munhu 3 waya muchimuzera nechikwambo. Apa chikwambo chacho kare kanogara muyadhi muno mukusero. Ndazongoona hangu zviri zvakanaka kuti ndichiputise. Because hapana zvakangofanana nezvimugenga wangu. 4 gig rangu rakuzara ndikuremerwa.
kuda kutondiblackmaila inini. Ha, handinei nazvo ini. Udza waunoda, handina bhidirira ndakaita ini. Alright bro. Vanhu vese madzibaba sebhinaji vanoronga dhululu. Eish, zvatori serious nai mukomana uyu. Usadaro kana naiwo Shomole. Ingori munhu wekuziva wani. Vakatsukunya. Ndazvinzwa kuti mati hamuna marika. Saka mari mungaiwana zvarini? Hai papa ndinoda kubhodokera bama nduwe. Mari ndoiboya baini. Zvimwe zuno chere. Aiwa ndoiboya bazvangini. Aiwa, musazvidye mwoyo baba. Nyatsotorai nguva yenyu handiti. Imimi naOshazi muri mafriends angu handitika. Mwedzi unouka chingonditorewo safather Christmas handitika. Ndakubhadharirai rent. Musatye yenyu, garai pombonokai. Pano ndepenyu. Yes sir. Chef bo. Chiro amabude mradu wakutoti disturb. Mukita seko ma-elders. Ndinonye Oshazi kwakatsukunya bosi Mabude. Guys, thanks for your continued support. Tokokumbira guys murambe mutitsigira. Tiri kusubscribe ku-YouTube channel yedu. Ukangobaya button rakani-subscribe chete. Unenge wasimbisa timu rangu. Please support our sponsors Meziya. Kwamagumbo Butchery. Enda yugulenora Ape Specimen Shops. Munotenga kwamagumbo guys. Mune matosimbisa isusu. You can also buy nyama kwamagumbo nyango musiri muZimbabwe. Just inbox us for more information. Tokumbirisawo guys. Mujoine membership pa YouTube channel yedu. Munokwanisa joina membership yedu for as little as $4 per month. Ndatuya mune masupporta isusu PSTV Entertainment zvokutodaro. Chasinge tigadzira ma-special videos anoonekwa nemamembers edu ku-YouTube chete. Ku-Facebook. Tokumbirisawo guys. Please follow, like and share our page guys. Tokumbirisawo. Yesaya makaipa timu rangu. Nea mana.